Let's go. Let's go. Anyway, we are going to rest up until there, then we run again. Whew. Awa imba yina kundivhiringa. Imba dzakunoko dzinongokura. Guys, haiwa toda nokwidza rimwe gomo rapo, rimwe bridge rapo. Rinoda nokwidza. Hi guys, I must bend this leg. Haiwa. You know how rude it is. Unongochivobvunzwa mumwe muZimbabwe. Hey mafuta ne. Hey kumeso kwakazvimba. Kuzvimba chi, it's very disrespectful guys. It's very rude. Kudza munhu kuti wafuta. Hey, tungunyara hedu semuna no respect yavanhu. Ndozongunyara hangu kupindura rubber munoona. But it's not nice guys. Una makutipa pressure. It's not nice. Whew. Yeah. It's not nice guys. Musatibvunza kuti wafuta kana kuti wadai. Guys, azviti. Azvinyatsoita. Kuti pa pressure guys. Kana munhu afuta akaona munhu wako wamusiya akadaro. Afute. Because takuti pressure mainzi kuti vakomana takutonzi tazvimba kumeso. Mukuona kuzvimba kwangu. Kose musiri kuti SIS MELLY magaro akura. Se musiri kuti garo rakura. Munongona zvekumeso kwazvimba. Saka ndingangokura magaro chete kumeso kurega kukura. Guys, ndendatoremara. Kana munhu mukafuta wongobva wafuta magaro oga kumeso kurega kufuta. Maoko hachafuti, makumbo rega unenge watore chirema chaicho. Kana chofuta ndinofuta mbiri wese. Hansipewo mafuta acho. Umwe munhu adoda kusimba ndinoona. Umwe munhu adoda kusimba. Umwe munhu anenge achiti wafuta. So come on guys. Pressure manje. Tamauntiwa nepressure. Tichigaya tichimanya. Gaya tisvika apo kona fibva tatanga kumanya tichikwidza sebridge. Hairi ndo rinokuisa mondo zviri. Sebridge. Hairi rinokuisa mondo sebridge. Asi pautongorikwira because hapana kutamba. Kwese. Sure mafuta acho adoni. Ina hangu gaizika. Dei papane chinongopedza matama chete nedumbu. Ndosara hangu namagara angu. Zvazvinani. Saka unoona pauchitanga kuonda futi. Ndizozanga kutoonda mbiri wacho wese futi. Garo riya ropera futi. Munoona? Ndo pane dambudziko ipapo. Chinzi ndopedza yo matama acho anetsayo. Hanimaona. Neiro dumbu. Papa pakanaka. Zvino kana watodaiso wakutoshedha futi muviri wese. Saka Esther, shamwari, stiri pa spotlight shamwari. Kungodai mafuta. Zvobowa ka. Kungodai wafuta. Saka right. Nani mutadze vada kukwira. Goma dzida kukwira iro. Mirai. Mukona patoda kukwira po. Apo. Right. Pada kukwira shamwari ati manye shamwari. Ipo. Handi. Ngokurupa mota iko. Ngokwachikuenda. Toenda chete. Twesikureka. Tonokwira. Handi, manya. Here we go.
exercise ndinoita. Unoza exercise yekuita pachitreadmill ka. Nekumhanya straight muroad zvakasiyana. Ukamhanya unonyatsofila ndamhanya. Treadmill karova 25 minutes unogona kutobva kada 30 uchita kunge pasina chawaita. Tiri pamusoro apo guys. Muri kuona pasi ndepapa. Tiri pamusoro. Mirai ndisvike pamusoro. Patiri kukwira. Mirai nditaridze. Mirai muone. Tiri apa. Tiri apa guys. Muri kuona. Muona tisiri pai. Tiri pamusoro. Muone. Tiri pamusoro. Muone. Ndakufamba ndamhanya. Tiri pamusoro. Right. Handei. Right. Regai timhanya zvakare. Handi. Makaramba zvanga kwadarika. Sevakamira. Maya. Sorry mama. Handi do. Yeah, ne? Yeah. Samanya. Ndokwatiri. Patiri kumhanya. Kozovo muna chituka ichembere. Famba nachembere nomanya kudai gomwe. Wakaiwonepi. Apa tiri kudzoka. Tiri kudzoka samba nosvika kuchikoro chiruko. Tozodzokera kumba manje. Tori kwira futi. Gomwe. Tori kwira futi. Gomwe richidzoka. Saka pakaipa. Pakaipa. Ndiregi. Kwadina chifambira kuda zvirati mafuta ari kudoni. Kusvika tona kaizvo. Kana usiri kufemerera. Hausati wamhanya. Hausati wamhanya. Tichadzoka. Nepo pana apa tiri kudzoka nepano. Kwasiko inoti kubva kumbaka. Tichadzoka tichekera chikumba. Nonga tangomhanya dzinokwana kuita asi kuda maybe 8 kilometers. 8 kudzoka kunoko 8 kudzokera. Kana ndakurega kufemerera manje ndisati ndendabo. Haiko zvino guys. Mumira family. Right. So disturb nemota idzi dziri kufamba idzi. Nokuti zvito chidisturb idzi. Mota idzi. Because it's a busy road. Mota. Otherwise, yeah. Tikanosvika kuchikoro. Handi. Yeah. Run, yeah. Good. Run, I'm following you. Run. Kelly. Hatukwenda guys. Tiri kuita.
Hande. Shit. Ah, hey. Yasha, hey, teacher. Mind. Sorry. Goeiemorgen. Shamar, eti ndo zichuku chaino. Shamar tendo. Lazima anye. Kwani chiri kuenda? Asata kudzokera kati chiri kuenda. Soletsa humalaitsa mudzimba. Shiri kuenda tozokatosani. Avari kumanyawa, naye ari mberi kweda. Avari mberi kweda. Hello. Hi. Kundinyararira mapenzi ivana. Ko area yavo kaiva, havadi vanhu vatema kuno kusiteto kacho touya ikoko. Havadi vanhu kuno. Kundinyarara shwa mhuri kuti hai nai. Muta vapengi. Havadi vanhu kuno. Hello. Hadi kuno zvimbo tikatofurigwa zvimbo zvaizvozvi. Mai nyoka tototambira kuno. Zvida musingadi. Toya ikoko. Murusiwa munyarara kusakwana. Unochito zvinasangana navamwe vari kumanyarika ndimhorosewo. Unoninyararira. Chimbuya nechichitembere. Hello. Hey, sitajera tinobva tongomurisa mama kadi chidarika. Ya, pane chimkwidza apa. Nyasonzota. Zvanomira musi. Moro imi. Hanimboreki kuwamurisa chete. Pane zvinondidahira. Havadi vanhu kweri yakwavo kuno. Mai tiriko. Chikoro chera ichi chinoda kusvika ichi. Hamashora chikoro chavo ichi. Vanhu varumbiwa. Chikoro chavo ichi. Havadi vanhu vatema kuno. Mai tiriko. Hello. Kutoninyararira. Koma. Hasi wamhoroso vari mudzimba dzavo siri kudarika nepagedhi. Mutarisa unyara. Penga chaizvo. Chikoro ichi hachina chikuza ichi. Chasazosvika manje. Ichochi. Hey. Yavamba guys. Hello my mother. Sikuma area kwave kukunaso. Sitomhoresana chete. Vari kudzimba dzavo. Hello. Hanchemi kuti vamhorosa. Chikoro chavo ichi. Hanchemi kuti. Mwari kutaura pakaitwa vamhorosi. Hey. Hello. At least avasimudza ruoko zviri. Avasimudza ruoko zviri.
Asimza roko shiri bete. Morosa odaira. Anonyerera. Ari pashi. Arikugadzira maruva ake totomorosa chete. Uyu akakotama pajura wapo. Bhutsu yangu yedu. Hai bvayo. Uchi. Uchi chacho. Hello. How are you? Busy with your garden? Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Morosiwa. Shit is. Morosa. Yeah. Vari kutraina vari mberi avo vari kuchibva mabhasikoro akati vaine panze kuti vamhorosa vaenda neuko kwavo. Ha ndamanya live zvichiregai tigoyasoita mangwana zvekumakuhwa kwamaikamfort uko. Zimbwa yaruka kubudira iro parona varugwa chaiko. Right, tikutenera panapa. Panapa ndipo tiri kutenera guys. Apa ndipo tiri kutenera. Tasvika pachikoro pa ari murubona apa takudzokera manje. Haiwa right, handi semwani takudzokera, tatena manje takudzokera guys. Tasvika pachikora takudzokera manje. Tonokwira chibhiriji chiya chine mukwidza. Wena, run, I'll follow you. Samara mazanzi anotofa watoita kufemereka because mafuta ndotiyo zvake timbomanya kuti handi. Mwana ndakati zine chimanya. Doi. I didn't go double. Should he say? Ukumane doi chakasimba bedwe. Doi chakasimba. Guys. Aiwa. Doi chakasimba. Yowe. Hello. Kana kukosora. Doi. Kana kufemereka mai mwana. Zvoroti hana mafuta. Hana munoona. Hana kana mafuta doi. Tivenda ndeipi. Right, let's run.
Kwaneta. Wimbe uya. Eh? Yes. Mangwana msasere kumakuwa mashua. Msasere kumakuwa kwa my comfort. Makuwa epa diaries. Mangwana. Makuwa epa diaries. Na my comfort. Testi kwa my comfort. Yeah. You want to go? Alright. Mnona zvakaitika. Muri kuona apo pane fourway pa junction apo. Kwatabva kudarika mota iyo. Patanga tataenda uko. Iyo area iyo. Ine varungu chete. Kubva pa road ipapa pa road apo. Pane iyo imba ye white neningikirege white nei kudai. Chicommunity chano atema chete ichi. Chachi vanhu atema ichi. Havatoindi uko. Mirai. Andidoni ha? Ndadona inenge iri mistake. Andidoni. Munona zvinoita. Dudzirai hondo. Dudzirai hodo ugondibata. Dudzirai hodo ugondibata. Ugondibata kuseri. Ugondibata dudzirai hodo. Muna kuno kwato iko anatema. Nona. Kwato iko anatema kuno. Vanoungana pa taxi shop. Apa pa taxi shop. Kwato iko anatema kuno. Hanumuzata anatema noni kwano kungana murodi. Kungana murodi. Anatema. Kwato iko anatema kuno. Kuganira ne rodi yo. Isho, kwadi iko anatema nekagara pazvibridge, pazvitombo, pazvichichi apa. Right. Hold on. We're going to run that direction. Yes, yield. Hata wewe anasema no. Kuganirana ne road hiyo. Racism iri kuno ku SA. Racism iri kuno ku SA hiyo. Unoperegwa nayo. Tofabereka kandi kutomanya kashamwari. Right, hapana kuna kwidza chimkwidza kumei. Chimkwidza ichi. Marwadzira chinoita kana uchibva kunoko. Tichidzokera uko. It's not nice. Okay, I want you to run in front. I'll be behind you. So zvichiri nice chimkwidza ichi. Iwo manya kumberi, ini kumasure. David nacho ma1 princess kuganirana ne four-way stop. Panotangira four-way stop ipapo. Vatoi vanhu vatema kunuko. Uko. Ukangosvika zvefara. Mbuka dzovhurigwa. Muna padda kukwira mota kumungona kubva mota uko. Kwati kunokwira uko. Uko. Kwati kunokwira. Kwakumanyike zvokuseka uko. Zvokukwira uchimhanya apa nhema chaidzo. Chero nebhasikoro munhu anofemereka. Chero nemota inokosora. Inokosora cheko especially manual. Inokosora. Pamanyike zvokumhanya.
Guys, mafuta shanganyanyisa. Unayo wenyu. Acha second. Sure. Unayo mafuta ya guys. Unayo mafuta. Mafuta shanganyanyisa. Unayo mafuta guys. Moti right. Mafuta shanganyanyisa. Mafuta shanganyanyisa. Hewa. Mafuta shanganyanyisa guys. Vanavhurira princess. Hai mafuta anga mama ona. Hana kumira mushe. Kai chibanye pangukwidza yapa. Mira nimbofema. Kana yazo kumaenda mai. Kelly, you can go. I'll follow you. Go, because this one is painful. You don't go for someone. What's that, Papa? Apa manyike zvekumanya. Na ndambomira chimbosorora. Hewa. Fancy but you look shoulder. Matama kaya shoulder. Matama ndongotuka kuti tutama muStreet. Matama shaya. Hadai kunisai. Pinduta ngenda shimba matama ndo asina kunyatsipira musha atoda kuti titi shedha imbi chana kosa yo ungudamawo de kuchiwe unongo simba iyo shure yoga urida kufutawo matama zvo matama musha kuti anobva nepi tanga akatumwa kuti ange matama akatuma matablets ari kushanda tiposhi apa ndinoda kuti zvibatsirane handiona ndinoda kuti zvibatsirane because matablets ndedumbu handiona saka dumbu niyezonati padumbu zvikunyatsoita padumbu zvikuita padumbu zvikunyatsokuita handidi kushora matablets aizvo toti akutopera dei vatondionawo vanditumirawo mamwe second dose vaumana nhaye vedu vevarungu nditumireiwo second dose nemasamba acho because matablets ari kushanda vakomana even matibhek ari kushanda padumbu bro but haazoondesika kumeso saka ndoda kuti ibatsirane hai tiregaiti manje handi You see, I told you it's painful. Hey, ati bosorora. Guys, mumira tisorore mcha. Hewa chimkwidza chiskwicha. Aiwa. Aiwa. Amkwidza witi. Atiramba manya kubva kure asi hai. Naiwe. Aiwa. Aiwa. Avar kumanyawa, har pinde ka tarkujo. Are they going that direction again? Alwadi treadmill nayo ndendo tsara taiti haufilisi wa manya treadmill nacho treadmill right hand run Handy.
hanzi safe yakwa kuside kwedu kuno kuri safe ha kuside kuno ku hello yes yeah no kuside kuno kuri safe makamera pese hakuna ma street kid mu road ma street da no patrol was every second ngana morosa nde patrol highway patrol ine ma neighborhood eva echirungwa somo ari mberi kwedu oh hi hawa kwedu kuno kukuri safe handa rakashwa nemukwizi ndarakashwa hanzi ano safe nema drunk drivers yeah maybe per weekend during the week no during the week ayo kuri safe vanenge vasina kudhakwa ndanda mabasa akusi safe chete maybe weekend Friday yeah but during the week bolat kuno kweduku kunoku kana taxi chaisha you how you want dzinofamba ne timetable taxi inofamba ne timetable kunoku inotoziva time dzinobuda vasikana vanoshanda mayadi kunoku mumayadi kunoku vanotoziva kuti nguva dzakati vanotomira ende ukatokuta time iyoyo hauchawani ukaenda mutown kunoku ukaenda mutown ne uyani kubata rokoti Jambe Road ukaenda mutown ukabonoka kubuda mutown na 4 o'clock akusina taxi no yakunoku wakuita zve Uber akusina taxi nenge yakuya kunoku unoita zve Uber kunoku ndocho unenge wakuita hakuna crime yakati one day Tumelang azonjakonewa ayo akutadza ndizotadzi akusi kuti ndatanga kujima nhasi asi kuti kumukudza wewe unondiwisa usimbe kumanya nchinda kwauri ndinouzesa saka ndinongowa ndichangojimawo zvimwe weshe amona ndandina mask inane mask ndakutaridza ishop ndo mashopsed apa ndo mashopsed iwa ndo mashopsed apa ndanichapinda mushop mo ndikutaridza maprices emushop iyoyi shop yedu iyoyi manyatsoona maprice arimo maprice ekudzinganwa atema munomasiya mushop mumu ndo maprice arimo ndanichapinda ndikutaridzai negaraji redu iri ndo garaji redu iri iroyi chiri garaji iroyi timela legai kandi shopi aisetseni muntu au oya banganyi oh all right thank you zvokuti hatina need kwenda mutown like kugara uri mutown uchidididi tine mall wedu uri paseri apa mall muhombe chauri paseri apa
saka nekuno kwani musazvinoita ndakudza zvoita varungwa havadi kusangana navanhu vatema unowana ma 1 2 mutown hauwani vakazvite vanozara mumoli momo ndo mavanozara mutauni mae havapindi hauvawani hazviti hazvigoni hazviti racism iri kuSA. Kelly move. Right. Tasvika takuda kusvika ndo kwedu manje ndo yedu maraina. Tuita zvatoda kunuko. Tuita zvatoda because tosivana. Toziva kuti we apa pande huyu. We papa pando huyu. Uyo ndo papa po. Tosivana kungoti hama niru mani. Hamchaoni. Kwa shiba. Amaniru. Hamchaoni. Oh, this is Mirikunoku, my one. Let's use this way. Kuno one. Asicha chiripo manchoti ava vana vaka havadi kutyiwa zvandakaona. Ukangoona vakadango kukwatisa, ukangokwata chete wapinda bisi. Vachagara kuita zvanoda newe. Anoona. Saka uchingotanga kungomikisa navo, stand your ground. Utovatadza kuti zvanhu ukaona tongataura neAfricans iwe taura neSwana kana neshona handavazividi kuti zviri kufamba sei neshona yako vakati woti handisi kunzwa chirudzi chenyu voti handisi kunzwa chako voti saka ngatisangane pakati ngatisashandisei chirungu like community forum ikunoku handiti unoona titiri vanga ndifunga tiri 4 vanhu vatema umwe muzulu akabva kuJoburg isusu vamwe anoti nderepi unoona ndichitaura mwenye language anotoda vazojava kuziva manje vajaira kuti avanzara zvavanoda kangovarega noti meeting wacho chavo vanokudedzai kumeeting zveganga asi mapinda meeting memi vangada kutaura neAfricans handiwana vachazoziva kuti vamwe hamugona isi language kainosikamwa nemunhu wese even alo muSouth Africans vanenge vachida kuti munhu wese ataure Africans yavo handiwana saka ukagara wangodza kuti aiwa ine handigoni handitauri iyoyo ndotaura yangu wapedza nawo vozochinja manje votanga kuadhisa neEnglish apa English anenge achigona ka vanoda kungoshongoresa chete vane racism inobhuwa vanhu ivavo singaiti muri kuona chikoro ichi chiri panext door pangu izvi apa hapana kana mwana 1 weblack kana 1 weblack hapana hapatodzidzwi English main language yavo ndiyo Africans chikoro ichi hapatodzidzwi English zvachose hapana kana mwana 1 zvachose ukanja kuwi ndichauya one day vachibuda chikoro ndongomira ndokutaridza munyatsoona mega munoseka munyatsoona mega hauwani kana 1 mwana 1 mutema munoti chikoro zvidzi chakadaro zvoti chero une mwana mutema kuti mutsvagira nzvimbo papa even pari padhuze pane kuti pemamba hautofili comfortable because mwana anobhuliwa mabhoasi ndiwayo chaiwo ndiwayo mabhoasi pedzisai mangwana life tikuita mangwana makuwa epadhairis kwamaika mfutuko life tikuita mangwana makuwa epadhairis kwamaika mfuti aiwa gazi nasina kuti ndisipaye umwe munhu zvino kana chembere ine 42 ichigona kumanya murodo saka imi mutadzanei guys mutadzanei kumanya hamungachadzani mazvona ndangoti ndisipaye umwe munhu angachiwo simbi seniwo kudai nanchiwo simbi kai wekumhanya cheche kunyatsonzwawo simbi kasi nasi ndatikana handi totenda doidoiwo ati mama nditomhanya tikati handi aona ndichiita zveskipping rope zvangu chikazi let's go and run ndikati you going with me chikazi yes saka newewo unogona ngozvitawo lockdown yakafutisana wakawanda guys lockdown vakawanda vakafuta saka kana ndazviita ndamhanya inini kwandaenda kuyako tikadzoka tese you can also do it guys you can also do it you can do it manyayo guys do it
You can do it. Yes. Hands my sort of show fear check home. Yes. Hey, sorry, akofungi. Hasitombo show off wena, but hauna wango hakira, hauna kuzokatangira conversation. Ndosa wango ya hakira kuti show off ye. Ndoza show off nasi ndine makore manga nichigara kunuko. Ningazoita show off nasi na yewe maisorobi. Hatuna ati ndiwatu ya nifunga dzako dzakadakwa. Ndiwatu ya nifunga dzako dzakadakwa. Conversation kwa itangira kusivi. Conversation yatangira pakuti. Amubatikwe mukunzi here, murufamba nefone. Ndikati no kuno kumukunza hakuna. Kune makamera. Ndokwatanga conversation ikoko. Saka show off yakutaura iwe ndeipi. Ndogara kuvarungu kupi? Kwa unoona iwe nchigara. Kuvarungu kupi? Kuvarungu kupi? Ndogona kugara kuvarungu, ndogara kuboyska idzi varungu. So ndorinda boyska ivarungu, so what? Uchine mentality yekuti kuna anoita show off nekuvhaira. Sorry akomaningi. Sorry. Hatiite izvozvo isu. Hatiite izvozvo, takadarika izvozvo. We're going to do like this, Kelly. Go like this. With my bicycle? Yes, no bicycle. Why no bicycle? No bicycle. Why? Mira, what? Why no bicycle? Hands go kunye pere, pepe kasi. So neza one kure mumna ningachingori ne mentality yekuti vauye vatora izvo. Inino fuchi totora. How many things do we do nekutaura nema diaries pano? Andina tomboita pfungwa yekufunga kuti inganzi show off. Never. Tichonga totora nyaya conversation tichifambira me motivation tichifamba tichitoenda kuma exercise edu. Umwe munhu utoti mukuita show off. Futhi unototi zvinhu zvacho zvinomira mushe. Huh? Nai, name you don't zero myself usadaro so but usadaro myself. I know to read ghost account, but don't do that. Usadaro. Panapa, we are all about positive vibes. It's all about positive vibes, inspiring one another and teaching one another's mission. Shinoka TV granya zima show for na party ziti. Atite nya zima show office. Inga nondo nanda wakambona wanchibulisa ukana pamba pangu na hii myself. Ndino shibudira ndipa life yangu pachikona. Pakona. Paone ngoto every day uno nandri pakona wakambona isha life yonda gara pa sofa. Wakambona isha life ndigere pa sofa. Wakambona isha life ndiri kana nje ndabuda rikaindi ndizokutadza ndi wakambona isha kana torch ayi. Wakambona ndrimuna notozvira kana imabhanza ake mumusoro show off yaleta ndei ndrimuna ndizozvibudira pachikona changu every day chamoto is either ndiri mustudy mazana ndimo mustudy because vanonga kaenda kuchikoro saka nzvimbo yave kuerengera ndinda dzingwa ndozvigarira hangu pai mudining room mane nchita life hangu ndiri denda ndiri munhu show off chaiko yasikana usandidaro wena ndoita show off ndine andachinhu inisha takatofanana maybe utori better than me. Ndichori Bible utori better than me. Hansone mbapenyu sibangiri. Iuri kunzwa zvutaurwa pana panyaya dzeshow off wakutoyosione mbapenyu. Asina simba kamara titrenya chachokwadi. Mozana foka zawa zinambovira dzasvika kwese ikoko. Ndadorwade adajona comment yake. Foka dzangu dzasina mbofunga izvo totofunga totaura nyaya pana patichienda hedu. Anonoza kuti munhu atotrafunga dzake atomhanyisa kuti vakuti vhairi rega tichinyara chinje nyaya guys. Kuna mwe vanhu offended kutofunga kuti show off. Guys ndisi munhu show off ndiri munhu mukuru 42. Handisi munhu kuti ndingasvanyisa show off. Nditomboiti show off. If there is one thing chandoita show off nacho, upenyu. Upenyu ndoita show off nawo and amundistop because inyasha kune vari vakachemera life iyi vari vana vadiki zvikatadza. Saka ndikana ndikatofunga muchati show off ini chitozvifarigwa. Show off ndopenyu ndowandina nawo show off. Kwete zvinhu zvepano pasi izvi zvinodarika zvandofamba ngwana ndichizvisiya. Ndoya kuzoita show off usandidaro wena. Plus show off ndoita ndineiwo. Chicha ndingaitirawo show off. Come on guys kana ndimiwo. Asi basa roboka ngamba ndotengesa muriwo. Urika ngamba ndotengesa muriwo. Nderi mamuriwo. Urika ngamba ndotengesa mvura. Urika ngamba ndotengesa machips ndobika machips. Nesadza. Ndotengesa makotsi edoro. Saka show off yangu ngaita ndei pana.
hanzi why what is varungu? Yes unogara varungu. Why yes unogara kuvarungu? Okay, what is varungu? Totobvunza iwe urushamsika nevarungu. Iwe maisoro totobvunza iwe urushamsika nevarungu. Take your bitterness elsewhere. Take your bitterness elsewhere. This is not platform for your bitterness. Anditika siyana nesi bitterness. This is not your platform for bitterness. Varungu vanoshamisa iwe. Isusu chara nyaya dzeresisism. Iwe wakushamiswa nevarungu vanoshamisa. Urushamiswa nemurungu ndiwe. Ndiwe wakushamiswa nemurungu. Isusu chara nyaya dzeresisism. Handiti iwe wakushamiswa nevarungu. Take your bitterness elsewhere. My sister, kana une ngura uri chakalamba stimbo enda nolamba stock. Usiyana nediary, siyana nesipana. You are not worth it kuwe pano. We don't want you here. We don't want you here. Konzvene wanga shito rwadziwa. Like here ghost rakanzi maisoro biri. Roto rato rwadziwa. Hello. What? No, we're not going to spy this time. It's late. Ato rwadziwa. Oh. Ato rwadziwa maisoro bari kuvhunduka varungu. Unavhunduka varungu mukore uno. Isotara nyadze apa dzeresism. Kuti kuno kuzeracism zvavanoita vanhu vanodagara kwavo vega. Vanhu vatema tikutaura nyaya. Handiti inyaya dzataura padhayari semazuva isasiri munyuwano wepano. Iwe kuti varungu vanoshamisa. Vanoshamisei. Une bitterness. Une bitterness kana une stress dzako hatisi stuck pastress tinadzowo dzedu. Go and release your stress elsewhere. Not pano wena. No release mastress ako uko. Kuma ghost inda kuma group nyama ghost uko are toxic negative groups zisina chazvinokudzidzisai dzingoita basa rekutsondora vanhu every day kungomutenga kukuto spot kwa data nemunhu rekumukira kutsondora vanhu every day. That's what you are good at only, and I ikoko and you never see us there because I never notidzisa atimbofuta kachiro ndikamstafa chero kanzi me ghost rafa mufuna kabvisana kana sendi recontribute na mari sendi touya kuti chitsvagei toenda kuma groups anovaka amandi kune magroups anodzidzisa something ndokwatinoenda. Kuna magrusa anodzidzisa something ndo kwatinoenda. Hatiseretedzwa zvinhu toxic shamwa takapinda mutoxic takabuda ende hatidzokeri takatobuda magrusa ati toxic isu hatidzokeri. Inde kumagrusa enyu uko kumaghost uko emaghost munoita zvamunoita ikoko musiyane nesu pano todzidzisana toinspirana pano todzidza zveupenyu pano. Se usingati one day munhu anoyashira nyaya yekuti ndakarepiwa kuti unonyepa unoda kushamisira nekurepiwa se usingadaro se wangotageta kuti SIS MELLY tazvizowa rinogara kwano kuita show off se wangotageta pano yanyaya yanganzira pano. Get your life man maisoro. Inde kumagroups enyu uko musiye pano zvatoita pano. Isusu munhu anenge ane chakanaka tinotofara naye we celebrate. Hatitombofungi mentality yekuti show off because totodawo inspiration. Ukatouya wemaisoro pano tinoto nezvakanaka totofara newe bo zvakanaka tozvida guys. Ndakakudzai kuno mudhayari wedu ari kuchata yayo handei tofara guys. Musi wa4 vari kuJoburg varida kuenda neni kati varida kutisangana tende tese ade tosapota mumwe wedu. Musi wa4 ari kuJoburg uko kuEdenview. Please tine WhatsApp group takatomuvhurira uyai mujoin WhatsApp group tironge kuti tikunosangana sei. Ndozvatinoita padiaries. We are here to support one another, to inspire one. Tikutobva panapa kutokwira taxi kuenda kuJoburg kunofara kunosapota umwe wedu kunomira neumwe wedu ndozvatoita. Titi mungazviita here kugroup renyu nemaghost uko. Makanaka yori ghost redu zvewe. Uri ghost redu ratotoziva kuti pane ghost redu riri pano. Norumwewe ibvako kugedhe uko. Mamariro anondichambuka soko ndidzifarire zvangu. Moza nyaya yembwa ndakambokudzairai zimbo kana ndaive naro riya ndikazopa munhu. Ndiparire mbwa. Mwari kuda kuenda kuJoburg guys kuEdenview musi wa4 andika kune mwana waya ari kuita function yake. Please uyai mundibati tiende tinomira tiri madiaries takamira tiriko takamira naye ndozvatoita. We support hatiregi, we support one another. Zvikanzi kune mudhiaries wedu afa Cape Town uko tinotumira marepresentatives ikoko kuti endai munomira ndozvatoita. We are all about positivity. Zvevanozoona show off dzevanhu nenhenyu ikoko susu bhora mberi.
Hello. Dorambera tiskumira. Muswa for guys, kana urida kuenda guys, please get hold of me. To batana. Ti rove pasi tese. Tinofara. Tinosupporta mosho. Kwanzi papi pacho. Andizivi tariro. Unongoya ku WhatsApp kwangu ndokuedha mu group. Tichapiwa location. Tichaenda musi wacho wa4 toda surprise asitombochiziva kuti chetiriti asitombochiziva tichenge tiriti takatoti wande takatowanda sofa vari kuenda but kana chida kuenda unongoya kunikikiri wonibata then tokupa wongopinda muwhatsapp group uchinzwa arrangements tiri kuronge guys tinosupportana, that's what we do. Tinosupportana. Hanza how many kilos alini andazama aiwa ndichazivi kuti manga nasi ndazama ini ndawonda haiwa zvanhasi ndaita guys ndasvika ndodzima yangu kamera ungazonzi ndikuita show off regai ndidzime kamera yangu tasvika pamba ungazonzi show off regai ndidzime tingoperera kuona dzavamwe regai tingoona dzamwe grodhuku tichitaura hedu nyaya isi dzedu idzi ayeyeye ungatobuda mbiri kunzi anga achita show off izvo iyewo zvangu ndiri kafishi kasina mupweka mupumburubwe. Hanzi different, it's okay my story, it's okay. Difference ndikuiona padu, especially padumba apa. Padumbu ndikuiona difference. But kubode ansanda andizivi, kubode ndonzwa nemi guys. Ansanda kuona ndoga kubode andizivi. Ndonzwa nemi but kudumbu ndikinu tuiona guys ndasvika pagedhe ka. Ndotadzakana kuvhura gate. Ndinganzi wa show off. Ndatomira angu pasi pegedhe. Mai makanaka. Iripo. Hanzi dzokera futi kujogi. Oh, uda undiuraya. Hello? Itai? Hello? Shakira? Hey! Nice. Auntie Baba Mrizo. What if we get in? Tapindi tafurikwa gate. Show off your gate. Ndinaini. Chivara ndapinda. Regai ndichidzima guys. Hapana kumira mushi. Saka mangwana guys msakanganika. Mangwana don't forget kuti tikuenda kupi kwa my comfort kumakuwa eku diaries na my comfort. Saka tikuenda kumakuwa nditika saka musakanzi show us your garden. Kanzi show us your garden gandindeko. Gandisi diginiwe zvemini wangu zvasoro buya ningadango nditokonya. Gandindeko garden yangu ione yauda kuona yoyo garden. Gandindeko. Anbenda pa light apa richange light on. Kamera pa light on. Right on ka. Mira on garden rachauda kuona. Andoda kuona garden yangu. Iri. Iri garden iri. Ayo mafeja. Iri garden. Warona? Iri. Ndo mru wangu vandori mau. Warona ka garden iri. Ndo garden iri. Marona ka. Waida kuona garden ndo garden rangu iri. Ndo garden rangu. Ndo garden iri. So guys, tabatana mangwana nditya. Varida kuenda kwa my comfort. Varida kuenda ku Edenville, Joburg. Please, let's go and support umwe wedu. Ngatibatsane mangwana. Ku WhatsApp. Ndiku edemu group. Tuwane kuenda. Anditika kuseri. Saka. Tobatana mangwana kwa mai kumakuwa na my comfort. Atozopinda mba. Alright guys. Bye-bye. Done it. You are me. I